panguva ino zvinokumira zvakanaka. Tiri kuona kuti vakomana veUnder 2030 task force inoonekwa kunzi inozvitityora zvigananda panguva ino vachistopa the 2030 plan vaya vachiexposa nhau ahwa yakashuka vanhu mavhiki akapfuura kuchionekwa kunzi the council yemuHarare aiwa panguva ino inoonekwa kunzi iri very very corrupt zvekuti vanhu vese vanotozvibvuma vanotozviziva. Kumwewo kune ngori kungonyara kunoonekwa kunzi mamwe matop leaders vanozongonyara kuti tingazotandanisa vakuru here ava vanenge vakaoccupya matop positions zvingazoita kuti vanhu vashaye kuchiremerera neleadership dzinenge dzichigadziwa. Vasati tapinda mashoko abuda nyuka panguva ine anzi bookmark this post uribva subscribe or like on the bell icon. Vakomana vepresident Under 2030 vanobuda chiposta mafume awa nethis guy akasikliwa muri kuona uyu taunzwa kuti ndiani. Panapa vanobuda nyora achiti very soon you shall be notified that ED have dissolved Harare City Council and elect his favorite looting commission to run Harare Council. This plan started when he set up a commission of inquiry led by Justice Cheda. Delish will be the de facto mayor. #looting ahead. Ndomashoko ari kunyogwa panguva ino sezvamuri kuona panguva ino makaona Jacob Mafume achienda questioning kuona madeputy mayors nevamwe vake vakatombonoendeswa kumapurisa uko. Mashoko ari kubuda panguva ino atinoona kuti previously vakomana vecommission of inquiry vakambouya vakatanasana naMafume vakamuexposa kukaiswa kunokunzi Jacob Mafume pamwe chete nekanzlo yake vari kuita massive corruption muHarare City Council, chinhu chakashuka vanhu ende vakanyasa kumuexposa. Zvinhu zvinoitwa nevanhu vazhinji vamwe vari bomb the ruling party ZANU-PF but they will never be exposed. But panguva ino chiexposiwa vakomana vepresident Under 2030 vari kuti zvine a reason. There is a person ari kunzi wants to be appointed anozikanwa kunzi ise guru in looting akachimasa chigame chacho. Mbudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu musana subscribe or like cheta on the bell icon.